Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. kukuchingamidzayi kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Takutendai netsigiresi yamuri kutipa, tikona muri kusubscribe, muri kulaika, muchiramba muchikomenda zvakare. Sekuziva kwenyu mukaona isusu veZim News tabuda moziva kuti aiwa pane nyaya dzinotyisa, nyaya dzinosuvisa, nyaya dzekuti ukadzinzwa unosara mate akaoma mukanwa. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeWaterfalls Retreat uko kune mukomana anonzi iye Simba raShesandi ati aiwa mhuri yeZimbabwe chimbouyawo munzwe nyaya yandinayo, nyaya inoshungurudza. Mukomana anoti iye ndine 17 years pane dambudziko rakandiwira kuzosvika muzuva ranhasi handichaona zvakanaka neziso rangu. Regai titaure namukoma Simba munyatsozvionera kuti aiwa pane dambudziko rinoda agents kuti tibatsirana nemukomana uyu. Mukoma Simba makadi tiripo makadiyo sisi ndiripo kuti seko kuno Waterfalls kuri nani imimi maigara kuno kweri Waterfalls kukura kwese kwete sisi ndaigara kwa Mtoko papi pacho ndokumusha kwangu kwa Mtoko kunonzi kwakatsandi iri yeMagagu Mudzi district ndokwandaigara nevabereki vese here kana kuti maparensi akaparara. Ndaingogarawo nambuya mukadzi wasekuru ndiye aitichengetawo pakuti ikoko. mukadzi wasekuru amai vababa here kana kuti amai vaamai? Sekuru hanzvadzi yamai. Vabereki vakashaya makore sei kana muchiurangarira? Tachiri mwana wadiki 7 years ndobva wakaparara. Vakafa pamwe chete here kana kuti? Aiwa akaparara pakasiyana ndobva wakaparara. Makazvara muri vangani muri menyu? Takabarwa tiri 4. Mumba medu mukomana 1 inini nasisi wangu awa nevamwe vana sisi 2 vari kwa Mtoko. Alright, muchigara nambuya dambudziko rakazotanga sei resiso? Dambudziko rakabvira ndichigara kwa Mureva. Zvatakaita isusu kuti patakakura ini ndakazoona kuti rega ndimbonotsvagawo pombotsvagawo matumari ndizviraramisewo pamusoro pokuti zvechikoro zvazvaramba. Ndopandanda kufudza mombe kwa Mureva ndichiita sei kuti ndionewo kupfeka kwakanaka. Ndopakapa zvakatangira, asi izvi kuzosvika pakudai izvi zvazoitikira gore rino ndiri kwa Mtoko. Regai ndikudzosei kumashure. Ndanzwa muchiti zvakaitikira dambudziko reziso rakaitikira kwa Mureva, zvechikoro zvaramba. Chii chakanyatsoitika apa? Pana wechikoro sisi munongoziva upenyu kana musisina mubereki zvinenge zvakaoma. Asekuru wataigara nawo isusu waiti kumba ndiko kudai na1 kuchikoro kana mama grade 4 3 zvichienda mberi waivhwa ati mudzoke futi kuchikoro munodzoka na4. Saka ndaiti ukundorohwa ndikati zvinani kuti ndiite sehangu ndisiye ndiite zvekumba nekuti kumba unorohwa nekana kunyimwa chikafu. Ndikati chirega ndingoiti chimwe chete. Ndosaka ndakasiya chikoro. Sekuru vaiti muena 1 muchiitei vamwe nguva idzodzo vamwe vanenge vari kuzvikoro? Mabasa anga asingapere pamba, kunomwisa mombe, kunofudza mombe, kana kuenda kunodhonza huni kugomo. Zvizhinji chaizvo zvaitika. Tichienda ipapo munganditsanangure upenyu hwenyu hwamairarama muchigara kwagogo kuti wanga wakamira sei semwana mudiki? Upenyu hwedu hwanga hwakarema sisi. Ndaikunomutswa kana kuma2 hande tinorima ndiri hwanga hwakarema watairarama. Asi
pawakazongosuduruka wachienda kwawakazoenda, aiwa zvakasara zvikazoitawo zviri nani. Asi ipapo tiri ipapo pano vamwe sekuru futi nemukadzi wavo havo ndiyacho yanga yakaoma irori gore ratabva. Musi wakanditora ndichirwara kuchinaya, ukanditi ndetinokutoongesa makuhwa kumukwasha murume wehanzvadzi yangu. Chakaitika sisi hanzvadzi yangu akauya kumba, achibva asvika vabata huku yangu yanda ndakaenda kunoitira mari cho mukuraini ndakaswera ndakadziitira mari cho dziri tuhuku yangu ndaiida yaibereka, vabata vauraya. Ndazoenda ikoko ndichiendera imwe hanzvadzi yangu yanga yakaroorwa ikoko yashaikiwa nemwana. Ndakasvika iye asiko ndikaudza murume wacho kuti ndozvakaita chi, mukadzi wako ini huku yangu ndikuita sei, ndikuida. Akazouya vasvika kuna sekuru wayo wakauya mumba, pungwe wainini wachindishungurudza nemashoko anzi hande ikoko mangwana. Atoti tinoenda nekuti inini akabva asvika achiti imba yange yaparadzwa nasimba, ndiye aparadza imba yangu. Shuwa sisi ndakanzi handi iwe wanga wari pamberi, ini ndikurwara nchiteera kumashure. Ndichifamba hangu ndakaonawo imwe mota ndamisa, ndakumbirawo kusvika kwamakosa. Ndatakwa nemota iyi ndakatovaona murodhi mei, katowasiya ndiri mota. Ndasvika kwamakosa kwe ndati ndazoda kukasika kusvika kumba kwomurume wake, regai gare pamashomo pana ndiite sei tovamiriri. Ndakafamba nawo sisi, ndaifamba ndiri panapa ivo sekune classroom uko, ndichifamba mudzimai wakatowo kumberi. Tasvika tasvika ndagara ivo wakapiwa zvekugarira, ini vandatsvagawo zvidhina vandagara. Zvikanzi munga iri nguva yenzungu, zvikanzi ko nzungu hatisi kudya here nhai shamwari. Vapinda vadzura nzungu dziye, hanzvadzi yangu yevhavha vati pamberi pavo zhiwo, ini handina chandakapiwa. Vatagara ini vandati inini hangu ndakuenda kwakutodoka. Tina vamwe shamwari yambuya yedu yega ini kugara kubhukuko kunonzi kwaNyangu, kunonzi kwaMaikuda Nyangu, ndokwandakanga ndaenda. Ndosvika ndokati Maikuda ndizvo zvaitika. Manje tasvika murume wacho asiko, zvanzi anonyepa murume wacho abva pano izvo so. Anga achitaura kuti handiteerere, akatanga kundituka. Anoita ngari kutuka mwana wake, anzi hapana paanosiya kubva musoro kusvika pasi petsoka. Anondituka ndikamusiya ndichienda kumaketi, ndinodzoka asipo usiku. Saka iyo hakaona mhosva vandarara. Iyo vazosangana nemukwasha wangu iyo kumashopu kwamakosa kuyo kwandakasvikira. Tikatodarika ndofunga ngatorake mubhawa. Wasvika vhaudzenzi musade kushungurudza tsano wana kana mhosva ba iye ndiani mhosva. Akadai. Zvese zvamukudzi ndezvekunyepa. Wazongouya wachinyara wachivwa uya kumba. Kozoita dhongi randakatenga inini nambuya wangu akazvara amai. Madhezi andaishanda kwamuriwa, wakanzi nambuya mwedzi wekutanga nhai muzukuru ukutenga chii chaunoda ndikutengere. Ndati ambuya ndaitambira $50. Ndati ambuya oi $40 ndisane $10 chende monditengera mbudzi. Shuwa ambuya wakaenda kwasuka kakatenga mbudzi. Kepiri ndakaona mwanangu hatisina kana chekucheresa mvura muzukuru pamba, kwedu mvura inobva kure. Ndiwedzero mari chingoti join venture titenge dhongi redu. Ine vanatopereka $40 yangu. Ndati aiwa ambuya oi shuwa takatenga dhongi redu. Iwo waripo wacho wakazotanga kundishungurudza nedhongi redu nekuti
ndandakuona kuti chipfuyo chakubatiwa rafu. Mushure monge kuti ambuya wayo ashaika chakubatwa inonzi kaki sisi. Saka iwo waida kushandisa wasingade kuripa kana chikafu kana mvura, chawaida ndechekuti ringoshanda. Ndo kutaura kwangu ziso rangu parakatanga kurwadza ndaibuda panze ndichichema kana usiku ndichirwadziwa tsinga dzese ndisingagoni kudya sadza, kumedza sadza chaiko chaiko kwainetsa. Ndoti imiwe kuti ndidye sadzani ndisi kugona, zvainzi wakaguta. Ndakachema zvainzi ari kupenga, kunonzi kupenga manje kuri kuitika, anopenga we ndiri panze. Mumwe musi ndakati ini nangu chiregai hangu ndife ndizorore, nemiwo muone kuita sei kuzorora. Ndikanzwa muromo kunzi ifa tidye makabheji. Ifa tidye makabheji. Asi ndinotenda hangu Mwari, dai ndakafa kare sisi. Ipapo mota yedzaloka ndakuda kucrossa ndakadhumwa nemota gumbo iri. Ndaida kucrossa kupi? Kuti ndiende pachipatara ndandiri miri huku. Ndakazobatsirwawo neumwe mukomana ndizive ndokupi. Zvashamwari inika kuroko hapana pandinoziva. Ende ziso rangu rikurwadza zvekuti rimwe racho rinenge richitoita kakudairira. Ndiye akandiitira tsitsi achibva andibata, vandipinda neni andibata ruoko. Saka wabva kupi? Ndomutsanangurira ndabva kwaMutoko. Saka kanjani nzara uya kuno kuti ende patakishop. Shuwa akasvika akanditengera hafu yechimwe nedhiringi, vandachienda nayo kuOPD kuno kwandakasvikira. Ndasvika kuwe ndakateerera nchinzi kuno pandinobayiwa pandaita sei. Zvino tinoda kucheka, tine pati yatinoda kucheka muziso mako. Kana tacheka pati toenda kunoisa kumushini. Kana taisa kumushini tochiona ririkuda kuoparetwa here, ririkuda kubviswa here. Ndatanga futi kukumbira mari vanhu vandaingoona nemunzira. Ndokumbirawo mari. Chipiwa vandipawo mari yesvika yakwana $20 yaita sei, ndabhadhara. Saka sisi kuoparesheni kwekwe mari manje. Ipapo ndisati ndabhadhara mari waingotenderera manesi acho. Saka ndikatoona chikunatsa kushanda pachi imari. Vamwe vacho vakutonditawo rafu. Ndakasvika ipapo chiri china ndopandakakwanisa kurara zvakanaka. Kudining kuOPD kwe mangwana acho ndakadzingwa nemagadhi kunge imbwa. Buda hatoda munhu ende unorara pavhuranda. Sisine chando changa chiriko, usina kana kekufuga. Mangwana acho ndadzoka ndapinda umeme ndagara pabheji. Vandadzingwa futi, iwe waunzweka. Izvo takuona nomunhu muchadzima taita kurowa manje. Ndopandakabuda. Pamwe pacho ndakazooniwa nevamwe nesi vanondohandisa vangondipinda neni mukati mevhu vangondiisawo mune kamubhedha. Ndararamawo nomumwe murwere wanga ari kukona rake wakandimutsa kusenseni. Muka vanhu havaya kufamba. Kutomuka kwakubuda kwakuenda panze nechando changu. Sisi zvakaoma. Ndio upenyu hwangu sisi. Ndanzwa muchitaura kuti gogo zvinhu zvese zvichinetsa, manetsikana muchishungurudzwa,
makazoenda unotsvaga basa kwaMurewo mukati mimi ndokwakatangira zvakare dambudziko reziso. Ndoda kunyazonzwisisa kuti rakatanga sei, chii chakaitika kuti zosvike pakuti nhasi uno ziso harichaoni. Zvandakaita ndakatomuka kuseni sisi fandaenda kwaMurewa senda ndakudzoka ndopandakatonzwa ziso rangu kutange rapindwa nekano so kuita kumaramara zvinoita kana munhu atosorwa ndatoita 2 days ndopandakachiti imi ziso rangu iri pamhene zvariri kuita ndopandakatarisiwa zvanzi pane kano karipo ako asi kanofana kari katsanga ndobva zvakatangira zvichida tinogona kuti sevana nguva iyo makanga mune makore mangani? ndiyayo ma17 years. Tinogona kuti sevana zvichida pamwe makabayiwa kana kungava kumazhanje kana kutsubvu kana kune zvimwe zvimuchero izvi zvemusango izvi, hapana here pamakambobayiwa imi pamuchiri kurangarira? Kwete kunze pandiri kukuudzai pauswa pandakakotama njiva ndaiti kwase vandabaya neuswa imsiyo izvo zvaiva pandakatotariswa vanhu vakatokaona ndizoendewo pawardrobe ndotarisa ndoona kuti shuwa pane kanhu karipo kangangoita katombo kadiki asi kakatobuda mukatombogara zvose zviri right? isiwa mushonga kakangodzoka kuti kadiki zvikatonzi kagona ngosara kangotokakala ikako akazokangoti kangoko ipapo makatozoona kuti zvakatozosvika pakuti ziso ritadze kuita sei kuona. Makazombofamba here kubva ipapo kuendawo kana kune vanobatsira kuti munozonzwisa kuti chii chaizvo chakaitika, kungotanga kweziso here kana kuti zvichidawo pane zvinenge zvakaitika? Ndakarapwa kakawanda nevaindirapa nechiwana kana ndakarapiwa yaisara kadikidiki sisi kadikidiki sara kari kadikidiki wanzi pamwe pachopo pandakapedzisira kurapiwa ndakatoenda ndakaita rekubata neheti daiso ndakavhara isingade zuva svika mbuya achivhoresa mushonga wavo pureti ndakatengesa mbudzi yangu ipapo yekunobhadhara mbuya iwawo chivhara zvingavhandisa wati ndibara pureti ndikatoona chidonda pakanetsa manje kuti ndirege kupora ndaiti ndikapedza kuisa mushonga handi tinosakura munda saka dhasti riyesisi manje vanatanga kurwadziwa ziso riye nobva ratanga kurwadza nekuti riri kupinda dhasti mudzimani sisaisa mushonga waindozati toda kuenda kupi vanangomirawo rakadaro asi ipapo rakambomirawo kurwadza nekudhakwa nemushonga uyoyo asi tinoziva kuti ukaenda sezvamataura kuti ukaenda ndaenda kuchivanhu kuvanosvika kavo kuisa matare vokutsanangurira kuti ziso iri pane chivanhu chiripo kuti vazopa mushonga kana kuti aiwa izvi zvinoda chipatara, vaitiwo chigogo pavaikubatsirai nemishonga yechivanhu pamakasvika chaibva vakati kudii? Gogo hapana chavakataura vangori gogo kuti vanongozivawo kuti tinorapa takadai asi sisi imwe nyaya ndiri kuda kukutaurirai yandabva ndafunga. Ndakambogara kunokorokoswa kunonzi kuMutondo kwaMutoko ikoko pane area inonzi Mutondo iri pakati peMakaha neChikukwa tozoti pakatsande. Ndaigara ipapo pakarumu kangu ndega kanga munhu wacho ipapapo ndiambuya wedu kwavazvarwa sekuru naamai vangu wakaenda kunogara kwavari. Saka ndatovati ambuya ndakupinda hangu umo ndichiita basa rangu ndichipinda mupi umu zvanzi wagona zvikuru imba yanga yaizodonheba. Saka mumwe musi ndakati ndinoenda kuMasowe. Ndakati igai ndigeze ndirani ndakageza mangwana ndokumuka ndakaita sei ndikuenda kuMasowe.
muri muna Juni imo maimanja vanazoti kugeza kwakutonhorako ndozozviona mangwana eshuwa handina kurasa chivimbiso changu. Tore bhaketi rangu, tore sefi yangu, tauro rangu, ndakutsvaga chiwesi, chitsaga changu chandanga ndakacheka chekuti ndo chandaikweshesa kumusana nemusoro. Chitsaga chaka ndabvojinura kamba kaya kuti arege ndogezera netauro ndikanonoka. Ndichibuda mumba ndauda kuenda ndabata bhaketi rangu mumaoko ndachiona chiwesi chiye chiri muzasi mekavhuranda nechepaseri. So ichi chisaga changu chirapo chachakaenda nemhepo. Ndaigara ndega ende handina chandakamboti ndakasona. Ndaenda svika chere mvura yangu patepi pinde mutoileti matinogezera. Ndasvika nekuisa sefi mumusoro. Ndachitora chiwesi changu chienda kuzorera sefi nemaoko kudai. Ndakananzwa kubayiwa ndati nemwoyo mangu kasi chiwesi changu chatobata muzwa. Ndakaona tsono sisi yanga yakadaiswa inga isina kana kashinda. Ndabuda ndachiudza amai vane imba iri padhuze pavanonzi maitana ndakazoona tsono yanga yachandiuraya. Aiwa vanobvira vakasona chinhere. Maitanaswa inini kana nchiuya kubasa handiuyi kunosona. Kana chabvaruka chaita sei? Chabvaruka tozozviona kumba kana kuenda kunobhadhara kumushini. Ndaenda kumasowe ndadzoka ndapinda mumba mangu ndarara. Saka ipapa parakatanga kundibhinyukira ndiri kumba kudai so ndandakatogara pamoto ndani nemudumbu sezvandiri kunzwa izvozvi. Ndine kamuzukuru kangu kamwana kehanzvadzi yangu hombe kanonzi Nixon. Ndati Nixon uya undibikirewo chimoto. Sadza inini handisi kuri kuona chimoto wandibikira ndinomwa nemvura. Chitora kapisi kadiki ndomwa nemvura kana kunyika mukapu yemvura nchita sei. Saka ndiri pamoto paya ndakadai so sisi ndopandakanzwa kungonzi ndanga ndabayiwa netsono. Ziso irori apese pakatota musiwo pese pandakarara pese pakatota misodzi. Ndopandakatanga kunzwa kurwadziwa sisi kunonzi kurwadziwa. Ndaindoita sei iwo ndichema zvikanzi kwanzi mari hatina. Vamwe ndovauya vachitanzi uku kupenga uku ndokunonzi kuhwara nepfungwa. Ndaichema sisi. Ndakasvika pakufamba kuenda kuimba kwakaumwe hanzvadzi yangu diki mupameni netsoka unonzi kumakaha chaiko chaiko distance iripo ipapo pagona kukwana kana 15 kilometers. Ndasvika kuuya ndakasvika usiku 7. Apa anga asina mubvira akambouya kubvisiwa kana kuti sei. Ndakubvunza ndasvika pamashopu panonzi pakambanje. Munozivawo munhu anonzi Ningi here anonzi Daily Sunday aitengesa mutrack shop makarorwa nevanhu vekwaMopo. Wamwe aiwa mumwe ndazoti ndamuziva ndimirire tiende tese. Ndagara pavhuranda paya chando chandirowa. Ndabvunzawo wangu zvonzi unokwidza neapo. Ndaapakati pesango kune makomba vandamira ndakati ndachapfambire murodhi ndikungoda kutsikawo ndikonzwa minzwa kuda kuti uku hakusi kufambira. Vandamira hangu pasango paya ndopandakazorova umwe wangu ane tochi ndichiti mundibatsirewo ndikurwara. Ndowatsananguradza atomuziva nomumwe wacho ndisekuru wangu. Ndaenda ndasvika ndikaona vamweni vacho natezvara vacho variko nemurume wake nguva aenda kumashopu wangu wanzwa kuti mukutsvagwa nemunhu akuti hanzvadzi yenyu.
wauya paya amweni acho ndoatsanangura rangurugai ndizvozvo ndikurwara ndikukumbirawo mari ndida kuenda kupi kuchipatara. Oraita nkurungai hapana chakaipa. Iye auya nemurume wake zvikanimhoresa wankurungai wangu wakatobika sadza nekukasika nenyama nari wankurungai sorry ini sadza handisi kugona kuita sei samurama nechingwa tuma kamwana kamanya kutenga chingwa chiye wadai chingwa chiye hana mbuche chakawanda watotenga rofu zati ndakadya masilaisi angu 2 vandidenza kana wapedza kudya wanga wabude mumo wauye kuno ndabuda titere ndakateera kuve ndiri kurwadziwa sisi ndakafamba enda kwaikorokoza vanhu kwakune chigomba chachiriko murodhi umu zvanzi vauya kuzoitei pano pamba pangu handidi kuona munhu garai kumba kwenyu inizvi zvangu ndozvimirira ndega hanzvachichindiriregako ndikone nditi se ndidzoke kumba padzadza angu ma9 ndidzoke hangu kumba kana ati hako aiwa kuti undibatsirewo hauzvikwanise chindiregako ndidzoke kupi kumba kwandabva ndokuziva unozoka nechii usiku uno ndandienda netsoka dzangu ndamboya sei chindiregerai hangu ndidzoke kumba batai zvinhu zvenyu izvi iwe usati rimamhepo ufamba tiende ndakafamba mwana mudiki 2007 mwana mudiki kwandiri asi akanditaurira mashoko mamwe akandishungurudza sisi uku ndikurwara akaita kuombera maoko kudai kuti handidi kumba kwangu handidi munhu kumba kwangu inini handidi munhu kana svika chigomba kuyo ndakapiwa chikavhabheti chendo chandandirari nacho ichocho kuratidza pasi apa handina chekuisa pasi chikavhabheti chono chekufuga zvese neko bungwe chando chichindirowa sisi usiye ndakamuka ndava ndawarira kumberizereya ndatakura kuenda kudzosira mpakaona kuti ndipinde hangu roti kuchiri kweru akudza kuti dzoka kuno kwendiani kanda akudza kuti gara ikoko nai munhu svika ndatosvika chibika ndapiwa tii kasika tiende ndakasvika pakusiya tatisu tadzokera futi kuchigomba kwe ndasvika ndagarisiwa paya ndazotsvaga chitsaga vandarara zvangu paya ndazomutsiwa nzani kumashopu rodi yese nchiudziwa nze kunoku handidi kuona munhu kumba kwangu handidi zvekutariswa kugara mumusha wangu inini handidiba handimbodi kana kuona munhu ndazopiwa $4 sisi apa ndaida kuenda kuchipatara kotwa chibva ndadzokera kumba kuye ndasvika vazofona pane vangu vamai panext door simba handidi kumuona kana kuno handidi akauya anga akuchema pamberi panatezvara wangu kana kuchema handina ndatokumbirawo zvakanaka ini mari kana tezvara wangu vanzi aiwa musamuteva dzokera mari kana ndazoiona ndichazokupa saka sisi zvinhu zvokuti apa pangu pakabvira kare kurebero apa pangu sisi apa ndinorwadziwa zvekuti moyo wangu kupisa izvo ndaitsanangurira hanzvadzi yangu tiri mumba tihanzvadzi sisi
maiwe muripiko? Sisi apa pangu apa ndakazopiwawo mari nemurume wandakamboshandira kuchikoro kusa. Ndakaenda ndakati vamakoti ndivadzireiona zvandaita. Ndakuverenga rakandipa $80. Andipa $80 ndoenera kuisa kunoko. Wakatora mukando achiti ndinobhadhara ndichida kuenda kukotwa $40. Mari iyo yabvisira $50 yanga 70. Mari yanga 75 abvisira $50. Wakazara $20 yanga yatengawo zvimwe wakazara $20. Ndakapinda naye murodhi negasisi kureketa kwatsikazikwe asvika kumarizuva achitanga kunyura. Saka sisi zvakaumaninika anofunga kuzvikanda pamberi pemota yechimhanya. Kana kuti akazoteerawo kana kufona pana ndikuzviraramira ndega pachipatara ipapo ndingofamba Saka murikutaura kuti vamwe 2 vanasisi venyu vakasara ndo vaikubatai zvese izvi 2 vavo. Saka kunoku ndiye wechitatu nemwe wechi4. Ndanzwe muchinyatsosanangura muchiti makazvarwa muri vana 4. Chiri kuita kuti vamwe vanasisi venyu 2 ava vakusiyei nekutambudzika kwese kwamuri kuita chii? Sisi zvakaoma, zvakaomesesa. Uyu mukuru ndiye mukuru mumba medu, ndiye anofurira iri gotweri. Mukuru uyu ini chandakaramba chaanonyanya kundimakira, ndakaramba kuti akuramba achibara wana achiuya osiya murume, abara wana unzonzi abate nechikomba osiya murume. Saka chokwadi changu ndo chaakandimakira. Saka ndiye ari kuudzawo mudiki Ora mudiki manje. Saka kunoku maikuziva here kwasisi ndevechingana ndevechi3 vari pano? Ndo andotedzana naye. Makaziva sei kuti ndo kunokumba kwavo kuita fozi? Makazoziva sei? Makakomunicata sei? Namba dzake ndaidziziva nemusoro. Saka pandakasvika pandakabva kumba dzadzine 3 days dzichiramba ndichiraya kumbira foni ndifona ndichiramba. Ndati ndakuenda pamwe chichazobvuma ndakusvika ndagara 1 week 4 days ndiri kuchipatara uko dzichiramba. Shanda zvokumbirawo wangu nesi wanonzi Mr. Chimbwanda. Sisi ndokumbirawo munibatsiro nditirayo nhamba dzangu idzi vangotiraya 1 na 1 ayaringa. Ndopandakataura nemurume wake ati tsando ndinise simba tsando makasimba ndiudzai mai anacho kuti ndiri kunoparira nyata kauye wanditore. Shuwa yanga iri Sunday musi wacho ndakamuonawo yanzvadzi yangu shuwa anditora tauya pano tagara pano chidzokera kuchipatara chidzokera kana ipapa ndakachekwa muziso ndandinayo hanzvadzi yangu. Ndomawanira ndakamuita. Saka kuchipatara pavakacheka vakati dambudziko raapapi kuzvino kuti ziso risapore? Dambudziko kucheka kwakaita kwakusiri kucheka kwekurapa, kwaikuda kutesta kuti waone kuti chii. Saka marizausi acho paachatowa
wakuchino operate bozi wati tikapotora kuda kuoperatwa. Saka vakataura here kuti mari yeoperation yacho inenge iri mari? Wamwe ndo umwe watakabvunza aitira 300. Ndimozotengawo mushonga aitaura kuti 300. Takatarisa kugara kwese kwamataura kuti mairarama upenyu hunorwadza, pamakauya kuno zvakare hapana kana mumwe chete akakwanisa kukufonerai. Vamwe vacho ndovaitoti ifa tizorore. Chamunofunga imimi kuti chakakanganiswa zvichida nana baba nana mai vasati vafa? Chamunofunga kuti zvichidawo inini semwana ndakuripira mhosva idzi, hapana rombotaurika kuti baba vako vakasiya vantidai kana kuti mai vako vakasiya vatidai, zvichida ndo zvakudyara ruvengo kunana mbuya? Sisi baba wangu inini kufa kwao tatiri wadiki edu, asi baba wangu wanga wari munhu munyoro, wanga wasina nguva yekuihoho. Wazvawanzi ita ndo zvawantoita. Wakanyange muchivatuka chavaigona vaingoti onyarara zvavo. Wanga usina munhu wakanzi wakamira naye mapisi ekukikirisana naye kupindudzana. Asi ndiwo mweya wacho hawo wawanani. Ende tiri tichifamba mumasangano mumachechi tasvika pano vamwe ningiri vana vamwe vanga vane chechi yavo pamba, ndakashamisika zvichinzi amai vedu ndiwo wakatanga kusimudziwa wapfugamiswa apa sisi zvikanzi mwana wenyu mukomana ari kupi? Ndakadenzwawo ndakauya patrivi, saka chinzi amai ndikuona murume wenyu marangwanda asi akakutarisai ari kuchema misodzi yakawandisa. Zvakandishungurudza futi zvakanyanya kuti saka tochizozvifambira ndichizvifambira ndega nehanzvadzi yange achinditiwo ndakaona baba wedu zvakasadai zvakadai. Saka kuti kule uku kwanga wakazoni mhosva hawa, asi kuti kana uri nherera sisi, kana ari kudzidzira kuri anonzi apa pekudzidzirira, kana ari kuda kuita sei zvinongonzi apa. Ndaiti ndakarara ndasungarara nemadzikira kwese kwandinoenda, asi ndainzwa kubayiwa kwakadzika uko. Ndakadzvinyirirwa sekunge munhu abayiriwa chino, nguva chakabayiriwa ndinazonzwa ndakagariwa pese panoitwa nemadzikirira. Ndaiti ndichiita ipapa paita tumamota tusingaperi diki tete, akakanyachisvina kachipera kamwe kachiuya. Saka Mukoma Simba, ndapedzisira kunzwa muchitaura imimi kuti pamakapfugamiswa pamadzibaba, amai vakazonzi baba vari kuchema zvikuru, makazoramba muchifamba here semhuri makabatana kuti munyazonzwa kuti baba vakafanirwa Mwari here, kana kuti izvozvo futi ndo zvazosvika pakuti imimi muwane dambudziko reziso here? Hatina kufamba sisi, nekuti mumwe nomumwe angori uko, umwe ari uko, takaparadzana. Hanzvadzi yangu uyo ari pano anga kugarawo kuno kuota fosi, ininiwo ndandiriko kwamutoko ikoko nehanzvadzi yangu diki iyo neuyo mukuru wacho. Saka Mukoma Simba, ndanzwa muchitaura kuti kufungidzira kwamuri kuita kana kuti manzwiro amakaita makanzwa imi zvichinzi kunoitwa operation yacho ichi $300 nekuzotengawo mushonga zvichida togona kuti $400. Zvimwe zvezvinhu zvamuri kuda kubatsirwa nazvo takatarisana nedambudziko raminaro rekuti izvezvi muri kugara pamba pasisi venyu, zvichidawo pane zvimwe zvinhu zvamunodawo semukomana, zvichidawo chikafu, zvichida hembe,
chimwe chamukada kubatsira nacho nemhuri yezimbabwe ndechipi takatarisana nedambudziko raminaro? Sisi hembe ndinodzida, kudya shuwa sisi wangu izvi mumba izvenasonga chiti hanzvadzi upfu hwapera. Wamunhu ari kutotambudzikawo asi mwoyo ungotiwo hanzvadzi yangu. Asi kana ndarapika ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe izondisimudzirawo indipo start ndinovakawo imba yangu pangu ndega kunzvimbo kwababa wangu yakasara. Nenzvimbo yababa wangu iri kunonzi kuPurupendi. Pane munhambwe kubva ipapo patachigara pandokuya $2 ndinovaka ndigozoti takatsvaga mukadzi wangu ndogara ikoko nangu ndichiraramira ndiri kupi ndiri ikoko ndozvandinochema chete. Ndanzwa muchiti sisi vanga vachitaura kuti nhasi uno hatisi kutoziva kuti pano pari kudyiwei, kuratidza kuti zvinhu zvinenge zvichiita sei zvichioma. Mukwashawo akagamuchira sei kuti mudzimai wake akutora hanzvadzi dzake kuti vagare navo, vakazvigamuchirawo sei tsana? Tsana havana chavakataura. Ndo umwe wacho wanga wakandonditi ndavafonera ndiri ikoko ukati tsana huyai timbokuendesei kuchipatara. Asi ndasvikawo zvinhu zvacho zvakaoma izvezvi. Mashoko amungade kuudza zvichida hanzvadzi dzenyu dzamutaura kuti hombe yacho negotwe remba medu vakuita sevari kundisiya, varikuita sevari kundisema tichitaura. Mashoko amungade kuvataurira iko zvino mane nguva musingataure navo zvida ndavagadzika apa nokuti mukoma simba hanzvadzi yenyu nemwe yacho. Mashoko amungade kuvaudza ari kubva pakati pemwoyo wenyu ndekuti kudii? Sisi inini handichade zvekutaura. Ndamunhu wekuti mwoyo wangu une shungu pese pese. Handichade zvekuti ndichaswera kutongesana nawo. Ndongoona kuti ngatirarame hanzvadzi tiri vana veropa rimwe. Mumwe wakaona mudziko ngatibatsiranei. Zvisinei hazvo imi makaramba kundibatsira, asi inini nyange kubvira kumashure uko iye mudiki aimbogara kunoku nasisi avo ari pano ndakanzwa vakudetsana. azoti ndakaenda kunotsvaga mari kuchikorokoza ikoko ndikavati muise pabhasi kumbari ndimuitire pay forward akauya ndakatomutoenda kuchikoro. Mukuru pakamitiswa ari kwaSapi ndakatengesa foni yanga auya kwaMurewa ndikamuti chienda kumba kwamutoko iko kwaari. Saka ini hanga handina pressure nawo iri zvekutaura zvamai manje sisi handichade. Mwoyo wangu inini uri parutivi. Sisi ndine imwe nyaya ndadakangawa. Inini ndakangomuka mumwe musi ndakanzwa kumashure kwangu kuchita kunge munhu ari kusweta stereki zve tem kwazobuda kanhu kanonzi sare. Ndakazoti kanonzi chii. Saka mumwe musi ndakateerera hangu kafoni kangu ndizozonzi shuwa inonzi sare. Ndiyopo wechitatu handina kana musikana wandakarara naye. Ndakakura ndiri munhu anga akanaka, asi chakazondishamisa ndechekunzi ndaende ndinaya iyo zvanza ngaenda testiwa ndichihwara futi. Ndasvika ndanzi positive. Ndakati ko inini zvazobva kupi? Ini ndiri pakati. Hanzvadzi dzangu ndizodzi. Ende handina kana musikana kana wandakarara naye. Asi iyo ndiyo waifambisa basa kwake agara nezvichembere. Batiwa ipapo kwanza agara nezvichembere. Hapana munhu andaigara naye. Taingogara tiri boys 2 chete.
Saka zvozvo zvinondibata pakati pemwoyo wangu. Ndangoti Mwari ndimi munoziva. atingati here vamwe vese ava havana chirwere vamwe vese Sisi inini chete ndiri pakati. asi pemukuru nevamwe vese oi muri wechitu asi vamwe vese ava havana Auyu hana. Handina chandakaita isisi. Handina chandakaita. Ndakuti ndaizogona kubatsirwawo nevanoziva vanokuudzai. Handina kana chandakaita kana maprofita hana chakaita bo. Angofirawo kunzi zvaari kugara kunzvimbo inoitwa zvechihure. Iye ngatingomuti sei ipapo. Mushonga wacho kuumwa ndokutemera nemusoro zvekuti zvakaoma. Zamana ndakazosvika pakuusiya. Saka ndibatsirei ipapo nesare. Ndandiri munhu aitoita vasikana asi ndasina pfungwa yekuti ndirare naye. Ndaitoti aiwa ndinoda kuti ndiite kuita kubvisira ndiite kuita sei kuroora but zvese izvo zvaona kuzviziva wangokufungira kuti aiwa nekuhope ndairota wakadzi wachiwe kunorara neni. hope dzidzaiuya nguva ipi makutorwara here neziso kana kuti kudhara Ziso rakatsanga inga irimo asi andopa yanga kari kadiki payo. Kamborapia. saka pamairota muchirara nemadzimai apa kumasowe ndanzwa muchitaura kuti mimi munotoenda kumasowe kuchechi tsanangudzo dzaisabuda here pamaimbonozvitsvagawo kuchechi Ipapo pandaidanzovona singaende kumasowe vako vandaigara kwaMurewa. KwaMurewa kumasowe ndakazotanga kuenda ndiri kwaMutoko. saka ndiri kunzwa matambudziko acho mamwe achona ari kuita sei anoda kuenda kuchivanhu mamwe acho ari kuita sei anoda kuenda kuchipatara rubatsiro rwamuri kuda muda kuti rubve kupi imimi mukoma imi nekuti zvinhu zviri panyama yenyu ndimuri kuzvinzwa ndanzwa muchitaura nyaya yemasare ndanzwa muchitaura nyaya yekuti munomborota muchirara nemamwe madzimai tozotarisa zvakare nyaya yeziso ruda kuenda kuchipatara rubatsiro rwamuri kunyatsoda imimi takatarisana nekurwadziwa kwamuri kuita nyama yenyu moda kuti rubatsiro rubve kupi Ndinoda hangu kuti anongoda ake handina kuti uko anongozvikwanisa kuti izvi ndozvipedza handibatsirewo. Handina divi ndiri pakati ini ndiri nedambudziko saka handiti bandikusarudza ndongoti anongoda hake kuti aiya izvi ndinozvipedza. Iro ziso rangu ipa kana huri usiku rinotoona kutoona kutoti apa hatizoone zvinoitenge iriba asi inenge ichiona. manje nguva yechando rinoona futi here yatabva iyi Zvasati zvaitika panguva yechando kana ipapa kana kwakutonhora zvezvi hariri kupindwa nemhepo yakawanda. tinotenda mukoma simba nekutiudzawo mashoko kana kuti kudzamira kwese kwamava muchiti ndovimbaiko zvino kundiudza kwese kwamaita motonditora sasavira wenyu ka ndanzwa muchiti ndakaremerwa zvikuru motombonditora sasavira wenyu ka manditurira mamwe mashoko amanga muchiti ari kundipisa singaiti pamwoyo apa ende ndinovimba kuti matauriro amaitawo mhuri yeZimbabwe inogona kuita sei kutambanudzawo maoko kuti aiwa rekatibatsira nemukomana zvichidawo mumwe nemumwe anogona kuti aiwa isusu tine chakati nechakati kuti mukoma simba vabatsirikanewo padambudziko ravainaro ndoshuviro yangu inini iko zvino handizivi kana mune mamwe mashoko amungade kutaura tichipendera chirongwa chino. Aiwa ndinokutendai ana sisi. Ndichangokumbira chete kumhuri yeZimbabwe kana ndapora wandibatsirewo nemari yekuti nditange mawambo angu pazviche zvangu ndisazonge ndiri munhu anodzoka kunoda kuzama kukumbira vanhu ndichizorore zvekuti kumbira nekutaura nevanhu
ndizvishandirewo ndiendewo kuchikorokozo kuri kuita vamwe ndigonowo mari yekuti ndidai ndaonawo mushini wekuvhurawo rangu gomba ndizvishandire. Ndizvandiri kukumbira chete kuti dai mhuri yeZimbabwe mazondipawo pamunondipawo panoita kuti ndirarame ndigopfeka nekudya nchiguta. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara pano navo ndimukoma Simba tiri kuno kuWaterfalls kuretreat. Vari kuti ivo inini ndine matambudziko anondidya mwoyo zvekuti pamwe pacho ndotombofunga kuti nhaye Mwari madii manditora mandizorodza, asi kugara kwese kwandiri kuita vari kuti ivo ndaisafunga kuti ndichararama makore iwaya kuzosvika muzuva ranhasi nemashoko andinge ndichiudzwa nehama. Vamwe vacho vana vamai vangu nababa vangu vekubereka vari kundisiya vachindisema vachiti hatidi kukuona padzimba dzedu, unotipwanyira misha yedu. Chikumbiro chavaisa ndechekuti pavakaenda kuparire nyatwa kuti vanorapwa ziso ramuri kuona dambudziko rakasvika pavari, vari kuti ivo kwakanzi kuri kudiwa mari inoraudzira kubva pa300 zvichienda mberi kuti vakwanisewo kuitwa operation vaonekwe kuti dambudziko riri papi. Vari kuti inini handina pekubata pandiri kutogara pano pamba pehanzvadzi yangu yandinosira nemukwasha kuti ndirambe zvakare ndichigara pano pamba pemukwasha hazvizoiti, asi mukandibatsirawo ndikarapwa ndakasununguka kuti ndigonokwanisa zvakare kunogara musha wakasiwa nababa vangu, asiwo ndichivaka imba yangu yekuti nditangewo kuti upenyu hwangu uende mberi. Nhamba dzamukoma Simba kune vanoda kuvabata ndidzo dziri kubuda pazasi apo. Chisangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagyo, tiri pano paZim News Beat TV, tinoti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.